Mmoja kama para yo. Akauya mna tisini. Kuva badala mari yake. Abadala mari yake Ngazi kuti mali ba. Zindzinge masharufa. Zinge mazalo. Yes. Ndakamangana. Ndakamangana gift ni. Gift lunga. Right, saka mukosha adaro akabva ndakangogara ndichiti mukosha anodzoka. Saka mama muna Febhu ndakangofunga kuti mwana ashanda. Mwana anga achiganga akarorwa achigara kuna mbuya vake. Ndakazova mbuya vake kundifonera kuti bamini mukuziva here kuti mwana asiri kumurume. Nditoona murume wake akuya nenhumbi dzake pamba pangu achiti nhumbi dzemusukuru wenyedzi. Zvakandinetsa. Ndakambogara ndikaita chivindi. Andobva ndazofunga kuti rega ndikwire dare romambongezi. Ndobva ndakwira dare kunopa chifu. Ndakwira dare ndava murodhi kubva kwachiriya ndichiuya kuno. Ndakabva ndafonirwa kuda mupurisa wekwachifu neusuku. Achinditi muri kudiwa kudare kwachifu neusuku. Masungiswa nemukwasha. Ndikati handimuzivi. Ndikanzi imimi mune kodzero here kusungisa munhu zvatisingazivi kuti masungisa munhu wedu. Ndikati inini handizivi munhu wenyu. Ini ndakasungisa mukwasha kwachifu ngezi. Ini ndobva kwachifu chiriya ndaifanira kusungisa mukwasha kwandinogara. Pandakarespekta mambongezi because ndo paramount kana ndo muridzi wenzvimbo. Kuti ndizive kuti munhu yari mano usoka ndokumbirawo proof yekuti ari mano uso but ndakatoisa nyaya yangu kwamambongezi. Saka sofa ndakazonzwa futi mwana wangu akundifonera achiti afonekwa futi kwane uso ikoko kuti tiri kudiwa kudari. Ndikati why? Ndo nyaya yangu asha. Saka mukwasha wangu ndingangoti in short kusauya kudari arambidzwa nawe kwachifu neuso. Saka ndokumbira kuti nyaya yangu ienderere mberi because inini chandinongoda ifuma yangu. Chipei list renyu. List ndasina kunyora sese. Munhu vanodaridzwa vakapfuma isati pembere fuma manje. Inotoya kutoti nyaya yangu mambo ndauya mukwasha yakatora mwana wangu akagara naye kubva nguva yakati kusvika panguva yakati. Akungotamba mwana wangu. Handiti. Asi akatobvisa tsvakira kuno mukwasha anozivikanwa. Handiti. List rangu iri. Chotomusevha ndomutongo iwoyo. Sorry mambo. Inda ndingofungira kuti zvelist zvingandinetsa. Ndachingoti kugara kwakaita mwana wangu nemukwasha wangu nemwana wangu ndoda mombe shanu. Dare ndo rinosevha kuti imombe dzadzo dzinoita mari. Zvinonyorwa izvozvo pakutaura namambo papepa. Yodangela. Ndononzi list ino. Ndozvokutaura namambo zvinonyorwa. Baba mwana matipira dare muchichi. Mwana wanyaka rosingaziye. Nyepere. Matindakadi. Mati mwana wanyaka rosingaziye. Handina kuti ndisingazivi. Ndatinda mwana akazouya kumba ndisingazivi kuti kushanya. Izvo kuri kutoramba. Kuba kuroora. Kuroora ndakangoona 120. Tsvakirai kuno. Mapurisa ari. Vasungenga. Munotukwa nemunhu padare sei. Mapurisa ngavasunge munhu iye auye muno. Ari banjwa. Matavira aikupai mari yei. Zvivakadzi zvine zvabva zvezvichipa zvishupika zvokungwa twatengesa pamesukakura akabata mari isina churu vokumudza kuti vagarika moabhusa varume motiziwa nevarume mava kutsvaga kuti murume atenga munhu kutenga munhu kwei anei murume wacho mazwa here kana mauya kudare ndisitokuudzai zvekuita kudare tichiteedzera mitemo yedu yepachivanhu. Mukwasha uyu akaratidza kuti haasi kuda mwana wangu. Chaakanga achida pamwana wangu akanga achiwana. Saka mambo ndoda kubatsirika. Hatinoda kumanikidza kudanana nemwana wangu. Asi ndiri kuti munhu wekauti akapara bhosva kamambo ekutogara nemwana wangu. Haana chaakandipa pamwana wangu. Akungotora mwana wangu akungoti uyo. Handiti. Saka ndiri kuda kuti dare rindibatsire. Tobvunza imimi saizvozvo kuti imi amuchida kuripwa sei. Imi motaura sekutaura kwamuri kuita kuti 5 mombe $1,500. Tapedza. Tatopedza naye.
toenda tomusevha judgment kana aigirwa judgment achiti vakwane uso kuita sei isu toendera mberi nechi nedare vekwane uso vachona vachiita dare nokuti hamungati munhu ari kumhangara nyaya yemwana wake imotora nyaya yachona ichimhangarwa nemukwazha hamuzoona kuti hazvishande ndakazviramba mama ndakazviramba ndikati mutema udaro so no problem ndozvaida kuitiwa imimi munonyora list musaristire roho rese zvarinenge rakaita kudai handiti morisabhuita kudare kwamama kuno hamusi kuti mukuda pfuma kwaari isusu ndisinozotaura kuti list renyu rekuroora nderini pane mastages ekuti munhu ukatora mwana womunhu ukamuita mukadzi kwamambo unobhadhariswa mombe hazvina basa kuti wabereka naye hazvina basa kuti wakarara naye kangani hazvina basa kuti wakamuita mukadzi kangani handiti kumutora kumuita mukadzi koko iwe uziva kuti wamude handiti imombe kwamama nehwai kwamama yedamage kana kuti maputiro but imimi muri kuenda panhau yekuti wakangotora mwana wangu zvinondiratidza kuti waida kutambisa mwana wangu saka ndiri kuda chii ndoda kubhadhara dare robva rakuperekedzera kuti bhadharwai handiti list ndorine guidance nesu rinoratidza kuti tiratidza kuti tikubva kupi tichiendera handiti white plain paper monyora kuti mukwasha akandipa tsvakirai fundo ye120 nekutoramba mwana wangu ndiri kuda kubhadharwawo handiti 1,500 hamuchataura zvenhamba dzemombe muruunza beba izvori torifaira takutoita mabeba emunhu ari stamboni kwatiri tibatsirei mwana wenyu wamuri kuti akaramba makarangirwa ndingangoti haana kuratidza gupuro but akatora mwana achinosiya kumba kwambuya pasina gupuro akatosiya hembe kunze kwegeti pachikaranga mukwasha kana munyaka indire nemavara anenge achirereka ndire nemavara apa kushona ndo inogona kundinzvenga anenge achiva pane kutaura mbichana kutaura mbichana kana pasina gupuro hatikuti kurambana kutaura kungaito zvekutanga chivandere kugadzirisa kutaura nemukadzi wangu ndichitaura naambuya ndasvika kuna ambuya kana kune imi sekuru vangu nemukadzi wangu ndingamboita here zvekuda kuti vanhu vazofunga kuti baba ngatoda kutaura kana ndongoya ichingokuudzai kuti mbuya ndauya pano mudzimai wangu zvakati pakona ipapo pakanzi chii vakasiya kwambuya angozviziva chii ndakangoona pamusoro ndakangoona asvika nechimota chake ndobva ati ndauya nezvinhu nemota right ndakaona vaya vane mota handiti vakati ndauya nezvinhu zvemuzukuru wenyu ndikati zvinhu zvemuzukuru wangu zvipi zvikanzi izvi ndobva tangoburitsa pai mumota achisa pasi iyotori mhosva pamombe dzamuri kuda idzodzo techitomuti akarongedza mbatya dzacho handina hangu chandakataura kana chandakabvunza indakangotora zvinhu ndobva ndangoisa pakicheni nanhasi ndangozviisawo mhosva handina chandakabvunza ndobva ndaendesa nyaya kuvaridzi makabvunza here mwana akatorwa mumaoko menyu kai kwete angasagara ndiri ini ndakazongopiwa zvave zvinhu vakudzoka mwana aigara kukuru anga akangoroorwa semulaini rangu nepandogara inini shamati achibvunza mwana waigara kupiwe ndagara pane mai vangu aukadoma
ya itai zvandatsanangura but nhingi nyaya yataura nasekitari wangu iri very important. Saka dare rechivanhu richiitwa navanhu vakawanda techiti papotsa umwe toonesana nyaya yekupuro iyoyo iye haisi nyaya yekuti azonzvenga nayo agoti ahwina dare rineri akudzenga kuti handina kumurapa handina kuzodini zvawakaisa mbatya pambuya vacho iwe mbuya avo wakanga wavaratidzwa nayo makambopambirana nayo akakuudzwa inani kuti muri ambuya vimuva ngabvunza musukuru nokuti ndakazongoona kuowe chipo mugoviwo unongosiyana kuti mugoviwa mamwe zvarofa zvongosiyanisa mamasina ndochokwadi chamwari mwana wangu nani chingotima zvarofa ore ndinonzi Juliana Ruzive Chakari ndinenge ndakataura ndakangotambirawo ndobvadaudza vanhu ndakatambira zvinhu ndozvandakangotambira chipo akazopa infact zvinhu zvakazouya iye atoenda kumusha achibva azonzi ngaadzoke ndikati chimwende mudzoserei kwaakabva ndobva ndaenda ndikati muzukuru ndauyawo ndangotumwa hanzi ndikupe mhuri yako idzoke mumaoko ako akati ndichauya gogo ndozotaura nemi haana kuzongodzoka kwandiri achitaura nemi utongisa dare nyaya isati yaibutiri mbishi nokuti ivi manabuya roro yenyu mazuva mambavuna makagona basa iri roro yenyu isana mbuya pamusoro pemuzukuru wenyu haina kutamba saka yangosvika yaakudanga kwababa vaveona danga rawo ndini muchanokwenda futi ronga kuti havanoshaina vaisiyana navo iwe tenga chiri mabhanzi tishini kuita mapenzi mani saka mambo manzoti hamuna kutamba roro yenyu maifanira kubvunza vazukuru wauya nebasha kwakanaka chii chaitika naiwe chipo webhunu handidya haticheuviri akauya kati mbasha dzemakuwaisi dzangu maita sei inachidambobvunza kuna mbuya zvekare kava kari kekutanga here kugara kwavamboita mazuva mashoma iwayo makambonzwa chakaipa here pavazukuru venyu kugara kwavo kana makangozviona dzanhu zvikashamisai zvakushamisai mukabva mashoka makupa mukashayiwa action ndekekutanga kugara kwavo ndinoona magariro avo kumba mungatsanangura ndinganyepa hapana chandakanga ndimboziva zvakanaka kugara kwavo vakamboshanya kumba kwenyu vari vaviri aishanya ndeuyo aiuya iye asi taakagere zvakanaka hai ndaiona kunganga akagara zvakanaka zvinozotevera ndidi handizivi saka tichiti muzukuru yanogona kuti nzvengoti ini ndakanga ndaudza mwana wenyu ndichingoti vavaire mwana wavo hatigone kufungira munhu akati munhugara iwe ndongosvika ndosiya mukadzi kana kuti ndosiya mbatya ndisina kutaura kuti mukadzi unhu ane mbatya dzake ko kana ndichida kuti mudzimai wangu arayirwe ndingatakure here mbatya kunosiya mumusha make patiri kuda isu ndati ava ngavanyore zvinhu zvavo handiti pavanonyora zvinhu zvavo uye uyo anouya kudaro museyamwa
anditi uyo patakamuchaja kuti ngabhadhare mombe 5 mamona ndasauya kudaro iye tongomutaura kuti iwe ndopanotiudza nyaya yako ipapo tati ngavanyore atinazovataura nunga mombe zvebhara tikataiwa nyorai basi munyora bepa renyu chete rekungoti